yeschool fees. Ko pane munhu wani wandifonera nhasi ndosaka ndati nditange ndabvunza sandakudza kune murume wandifonera nhasi achiti ini ndandiri mujeri saka da kuti ndizvitaure pavhidhiyo kuitira kuti vanhu vasada kutita sokuti toda kubira vanhu kana kuti toda kushandisa ava mwana uyu saka anga akutibvisa vhidhiyo nekuti inini ndakatumira mari yeschool fees. Kune munhu wakadero kauti nhema dzake hamuna mbowachunuka saka ndosaka ndatanga ndakubvunza sandakudza kune murume wandifonera manhasi makuseni akati mwana uyu mwana wangu ini ndakanga ndiri mujeri saka ndiri mujeri ndakanga ndichikundikana kuti sei kuti ndimutumire mari yeschool fees ndatozoona inyaya yake yatagwapa saka nekuda kwaizvozvo school fees ndakabhadhara ndakatovatumira kuda kuti imi ndimi kutaura kuti makatumirwa mari bwira saka munhu uri kureva nhema chero uyu mwana wangu unotoziva kuti ina handidyi zvinhu zvokungoti ndachiwana ndisina mozviona zvandatini ndasinambokuudza hamuna kuziva reseka saka ndati nditange ndapabata ipapo dambudziko ndokuti handina kubata ziraka asi phone number ndinani ndichakuratidzai. Then kota futi mumwe wepiri atanoratidza kuti mudzimai wandisendera meseji achindituka zvisingaiti kuti wakatengwa nani kuti ndikuinde pamusha pano unotora mwana uyu kuti haana school fees kureva kuti neimwe zhira vanhu vaviri vari John uyu wekutanga murume anga atasa kuti azviwisa ndikatoti nyaya yapera zvakanaka ko ndobva ndazotukwa nemumwe mudzimai kuti iwe munhu iyeye wamaenda ipapo mapwanani mvumo yekuti munge muchienda ipapo mavatorere chivhidhiyo in other words kataona zvadai mbuya havana kutumigwa mari yeschool fees. Munoreva here kuti moda kuti imi vanhu vatitumira mameseji nekuti tuka ini kunyanya hangu ndakazvimirira inini isu tinoshanda nemi akatumigwa mari here nemunhu uri John kuti hanzi naye munobhadhara school fees nyatsotaurisai vanhu vawe. Handina kutumigwa. Mwana wenyu mukomana uyu makapedzera kutaura naye rini? Ndava kana 2 weeks. 2 weeks. Indakabva kuno last week. Munhu uyu afona achiti ini chibva kuno iye akasara achitotaura nemi achitumira mari. Ndozvatagwa nemurume uyu. Ndichakupai manhamba avo nemiwo ndichakupai manhamba avo vanhu ava. Icho tazokera kuchikoro ndachidzosera ka saka itso bata receipt chikomana chadzokera kuchikoro show them $16 paid by personal shema ndini ndasi for the first time ndabhadharawo school fees ndabudisa mumbudu mangu kati mwana komana dzokera kuchikoro nenhau yekuti ndambomenshena yeye kuti sometimes kana musina kubhadharira mwana wechikoro musada kukanganisa future yemwana muchida kuvharidzira zvinhu nenhau kuti pamwe kuti wakusvoda kuti nyaya yabuda kuti bhadhara mwana school fees iwe pane vamwe vanhu vanongada kumubatsira izvo zvizvi wangoendepi makuseni wanga usina kuenda kudhibherewo ukadzoka nezvisegetewe saka zveshu handisi kutaonyeba zviri sei gaizi tadzoka zvakare pamba pagogo bundu ndizvo nemukomana chakanyanya kuti tizoti tinyanye kuya pano pamba saka regai ndidzokere kumashure enhau yekuti ndofunga vanhu vemunharaunda pavaiona gogo vachiinda kumakomba vachiita sei vamwe vanhu vaigwadzwa kuti mbuya vari kuramba vachina kumakomba kundochera asi hazvirevi kuti mbuya vakashora vana vavo kuti nandichengetiwe mbuya vakazvitaura vega mukati mevhidhiyo kuti mwana wangu unombotumira asi dzimwe dzenguva inhau yekuti da kuzvishandirawo kuda vari kuda chipeneti haukasi kudza mwana kuti ndipe chipeneti ine mere mbuya ndizvoka uyai padhuze saka mbuya ndati ava vatamboswera tinavo ava taswera tinavo saka tatoti ngavafambe nesu vachiripise mbuya saka iko zvinezvi ndoda kumbobvunza mbuya kuti kubva zvatikabva pepe tikauya tikatora vhidhiyo mukomana wakazodzokera kuchikoro here? Akainda akanodzingwa akambogara akadzokerazve akanodzidza kemazuva 2 saka haana kuzoenda asi wanga achidzingwa achitoda mari keshi atidi zvava wakatuma kuti vati mari havana kuuyisa mari yacho saka hatigoni kuti ungagara kuno kuchikoro. Vavakatuma ani? Iye ndiye anga akainda ndaudza sisi vake osisi Joy kuti nditaurewo zvinove kuchikora nditogwe zvikanzi kudii iye ndiye ungashandura asi mukomana akazofona here kubva paya patabva? Haana. Ko imi kumufonerawo? Ndambofonera. Hamuna airtime? Ndandisina airtime. Kunzwa kuti pamwe hakozve pepa maiti aiti achatumira haana kuzotumira? Haana.
ko hama dzenyu hakuna dzimwe here dzamboti kubatsirane nemi pakubhadhara school fees yemwana uyu? Hapana, ainyanya kundibatsira ndiye akashaika uri pazasi. Vamweni vachingoti hatina mari yacho yokubatsira. Saka mukomana wogara zvake. Mbuya mukomana zviri sei? Uniform iwewe wakutota chiblouse ka iwewe? Ndo yangoona yo uniform iyi? Ko imwe yakaende kupi imwe yacho ni waita wakaitira mari cho? Trouser ndo panobva ko shangu manje ko bvumizwa dzese ndo dzanda ke unoenda ne brown shoe kuchika kwenye kupfeka brown iri anongotendedza chiro chingwa shangu apa unenge watoticha kewe kwete sechishoiti chava chidoko. Alright, wakapesera enda chikoro lini? Ndakapesera kuenda Zuro. Zvikanzi chii? Zuro havana zvavambotaura. Kuswera Zuro okay? Takadzoka kumba vakakudzinga. Haina kubhadharwa here school fees? haina. Ko pane munhu wani wandifonera nhasi, ndosaka ndati nditange ndabvunza sani ndakuudzai. Kune murume wandifonera nhasi achiti ini ndandiri mujeri, saka da kuti ndizvitaure pavhidhiyo kuitira kuti vanhu vasada kutita sokuti isu toda kubira vanhu kana kuti toda kushandisa ava mwana uyu. Saka anga akutibvisa vhidhiyo yeno kuti inini ndakatumira mari yeschool fees. Kune munhu wakadero kauti nhema dzake hamuna mbowachunuka. Saka ndosaka ndatanga ndakubvunzai sandakuudzai. Kune murume wandifonera manhasi makuseni akati mwana uyu mwana wangu, ini ndakanga ndiri mujeri. Saka ndiri mujeri ndakanga ndichikundikana kuti sei kuti ndimutumire mari yeschool fees, ndatozoona inyaya yake yatagwapa. Saka nekuda kwaizvozvo school fees ndakabhadhara, ndakatovatumira kureva kuti imi ndimi kutaura kuti makatumirwa mari mbwira. Saka munhu uri kureva nhema. Chero uyu mwana wangu unotoziva kuti ina handidyi zvinhu zvokungoti ndachiwana ndisina. Mozviona zvandatini ndasina mbokuudzai hamuna kuziva reseka. Saka ndati nditange ndapabata ipapo dambudziko ndokuti handina kubatasiraka asi phone number ndinai ndichakuratidzai. Then kota futi mumwe wepiri atanoratidza kuti mudzimai wandisendera message achindituka zvisingaiti kuti wakatengwa nani kunde pamusha pano unotora mwana uyu kuti haana school fees. Kureva kuti neimwe zhira vana vaviri avari John uyu wekutanga murume anga atasa kuti azviwisa ndikatoti nyaya yapera zvakanaka ko ndobva ndazotukwa nemumwe mudzimai kuti iwe munhu iyeye wamaenda ipapo mapuhanani mvumo yekuti munge muchinda ipapo mavatorere chivhidhiyo. In other words kataona zvadai mbuya havana kutumigwa mari yeschool fees. Munoreva here kuti moda kuti imi vanhu vatitumira mameseji nekuti tuka ini kunyanya hangu ndakazvimirira inini isu tinoshanda nemi. Mwana uyu orega kuenda kuchikoro nekuda kwekuti imimi muriko kuJoni kokoko maona sekuti hakwanisi kunga document. Handiti kuti isusu dambudziko rinerasheyiwa ndokuti mwana wanga achibatsirikana. Iko zvinezvi nekuda kuti tatikamira kuti vamwana wangu achitibatsira mondasa hana uniform asi moti tuka pepe kunzi mavatorere. Izvi tikavunza gogo mune mwana sikana here? Wakomana uyozvo zvitoka kuvunza kuti iwe ngowa kwamira sani uchindi ataka kudaro hausi mwana wambuya asi unoda kuti uyu arege kuenda kuchikoro. Inini personally ndapinda mbudu mangu nekuda kwaizvozvo zvaitika makuseni mbuya anga asati atanga wanango vanhu. Ini ndoga ndakazvimirira da kuti muzofamba mutudza vanhu. Inini ndatora mari yangu ndakunomubvisira school fees 16 iyoyo. Icho tazokera kuchikoro ndachidzosera ka saka imimi mbuya vana venyu hona vakundituka mosando zvazvachachitika. Saka ndazovhunza ndikati imi one mwana musikana here kwati wane chi konzva muna mwana musikana. Saka ndiani ari kuzviita iwo datonzi ugarewe wanzi kudhiga urya kwakwa usati kwakwana wazviwa. Unowasei chitotaura mashoko akaita saya nekuti munhu ini wanditi murume uyu ndanga ndiri mujeri. Saka ndiri mujeri handina kuzviziva kuti ndikini kuti mwana haendi kuchikoro. Ndatozvishavisa ndakuona vhidhiyo iya asi mari ndakatumira. Saka mwana wakatodzokera kuchikoro wakudza kuchikoro. Saka iwe chitiudza wakaenda unobhadhara school fees here kuchikoro? Saka ndosaka tiri kuinda navavava tiri kubatana navo tiinde tese kuti zvisazonzi chero noti basa rekuti document vanhu kumamisha oreva vanhu kuti vana ava vana school fees. Munhu uyo kana kuti ozondishandukira nyaya achiti ndakatumira mari kuna vava vadzokera kuchikoro avarimo ava vavillage kera mupurisa
tikuenda nawo kuchikoro toinda ndo zvatinoita pese tinonyorwa marisiti inenge itoripo youya apa tochizobvunza kuchikoro kuti pane wakauya here kuzobhadhara school fees sezvo uya ari kudzingwa ivo vari kuti hanzi ndakabhadhara school fees saka ini ndinobva ndazviadhiresa ipapo ina handidi zvekudaiwo hatitodi izvozvo akatumigwa mari here nemunhu uri joni kuti hanzi nai munobhadhara school fees nyatsotaurisai vanhu vawe handina kutumigwa. Mwana wenyu mukomana uyu makapesa kutaura naye rini? Ndava kana 2 weeks. 2 weeks. Indakabva kuno last week. Munhu uyu afona achiti ini chibva kuno iye akasara achitotaura nemi achitumira mari. Ndozvatagwa nemurume uyu. Ndichakupai manhamba avo nemiwo ndichakupai manhamba avo vanhu ava. Tinoda kuti nguva yemasikati anoti pano pamushapo wabundu zvinotaurika tiri kuzvinzwa. Asi hama dzangu ndinoti ava vanhu vanotibatsira vanoita kana kuti nzvimbo yedu iite zvakanaka. Vasangana nechitiko chavari kuti no vakashora kana nemusha uno. Ngatitika taona vanogona kutibatsirawo pane zvezvinetsa tigone kubatawo nevanhu vanenge vachigona kutisimudzira. Tirege kuvashora nekutaura zvakarurama kana pamafoni kana pamaapu pedu ipapo. Ngatiite kuti taona vanhu vanotibatsira kana taona pakakundikanawo vanotibatsira saka tinofanira kutenda naizvozvo. Ngatirege kutaura zvisizvo zvinoshaudha vanhu vanofamba nenzira dzakarurama vachizama kubatsira pane vaona pane dambudziko vanogwadziwawo moyo vobatsira napo saka ngativagamuchirei tifambe navo vana kukushora kuti pane zvakaitika kana kuti matadza asi vagona kuwana kuti vagone kupawo hendi pazuva rinoti nhasi mukati mwemusha uno. Amen. Saka iko zvinoti akuinda kuchikoro sekuziva kwenyu mese kana kune mwana asiri kuenda kuchikoro watinoda kubatsira hatitori mwana tichinda naye ega tinotera mubereki kana kuti representative ndosaka mukuona gogoti kutoenda navo vakutonopinda mumota iyo nani navava veukama ndo vari kumirira village rino vari kuindawo kuitira mangwana pamisangano ine mairi saka handei takuenda kuchikoro izvozvo. Oh my goodness, tiri pano paMakamba High School. Look at him, uyai padhuze maimwana. It's bata receipt. Chikomana chadzokera kuchikoro. Show them $16 paid by personal shema. Dininda nasi for the first time ndabhadhara wo school fees. Ya ndabudisa mumbudu mangu kati mwana komana dzokera kuchikoro. Nena uye kuti ndambo mention naye kuti sometimes kana musina kubhadhara mwana wechikoro musada kukanganisa future yemwana muchida kuvharidzira zvinhu. Nina kuti pamwe kuti wakushoda kuti nyaya yabuda kuti bhadhara mwana school fees iwo pane vamwe vanhu vanokwada kumubatsira izvo zvizvi wangoende makuzena ngosina kuenda kudhibherewo ukadzoka nezvisegetewo saka zveshu hatisi kuti nyeba angaenda kudhibha saka zvamukutoonawo kuno master vepa high school yacho ino kuda ndiye lecturer kana senior master kana senior chii deputy deputy auto chekayenzi vaya manje saka representative webhuku ravo ava votauya navo zvakare so that pasasitama issues go get the gogrests chitaurai. Indoda kutenda nezvataitigwa nomusikana vashamu waita basa watibhadharira muzukuru wangu mari yechikoro yanga achidzingirwa ndinozvitenda izvozvo. Amen. Iwe chitaurawo. Ini tinotenda ndabhadharirwa mari yeschool fees yandachidzingirwa ndinotenda nazvo kuti Mwari arambe anawo. Ravaracha wobuda munda asi December wotosvika pakona unodzokera zvemunda saka gore rinowe ndakabvunza mati hamutende kuti ndozobvunza after avo ngavataure. Tinotenda neveshama vanonzwa tsitsi nokubatsira vana vanenge vasingaendi kuchikoro vasingari kuti vanenge vashora mubereki kana kuti asi vanonzwa tsitsi vakabhadhara umwana kuti aende kuchikoro. Tinotenda. Amen. Saka guys isusu takuinda ndatomboenda nopamba front pakanzi davira udzo pakanzi davira vari paMakamba High School. People, students from Makamba High School zviri sei tiriko tiri kunoku maidai mapleja mwana wamanyama izvo zvionai uniform yake wakudai imwe sheti nyowani